The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera ichi. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ndiye ari kuisa musign language. Then ndina mukoma Gift Rodzi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu iri kuti kudii mukoma? Hurukuro yedu iri kuti mweya yetsvina part 2. Part 2. Imbotiudzai roughly kuti Bhaibheri parinotaura zvemweya yetsvina pane zvatakakavha kumashure rinoiona zviri zvinhu zviri weak here kana kuti zviri powerful? Takaona muhurukuro yakapfuura kuti mweya yetsvina haioneke nemaziso, asi ine simba, inototonga painenge yatenderwa kutonga. Inogona kubata kuburikidza munyama dzevanhu, inogona kushantora mikana pane zvinenge zviri mukati mevanhu zvamunharaunda zvakakomberedza vanhu. Mutungamiriri wemweya yetsvina ndiSatani, saka anoshandisa mikana yese, ane simba. Ndobva taona kuti kune rimwe divo kuna Kristu. Kristu ane simba risingagone kuenzaniswa nereSatani neremweya yetsvina. Simba rake rakakurisa kupfuurisa. Right. Saka patakapedzisira kudzidza pane vhesi raive kuna vaEfeso. Yaive vaEfeso 1 verse 22 na 23. Yaibva yati Kristu zvinhu zvese zvakaiswa pasi pake. Ndobva yati Kristu ndiye musoro wechechi. Chechi ibhodhi yaKristu. Right. Ndobva pabuda pfungwa yekuti zviri Kristu nesimba rake ndo zviri chechi yaKristu. Muri kuburisa pfungwa yekuti mimi taona kuti kusaidi raSatani kune masimba ariwo. Saka imi muri kuti Kristu ane simba, but simba racho rinogona kutoswanikwa muchechi yake. Rinowanikwa muchechi yake. Saka dzoko zvatodaita muchidzidzo chino ichi muteereri, toda kuti tingoona kuti kana Kristu aine simba rinokunda remweya yetsvina, simba iroro richinzi akarisiya muchechi, chechi ingakunde here mweya yetsvina muzita raKristu? Vabatika. Saka ngatitange taona panotaurwa futi mweya yetsvina yaye. Tirambe tine pfungwa yekuti zveshuwa Bhaibheri riri kubvuma kuti pane simba. VaEfeso 6 vhesi ya12. VaEfeso 6 pavhesi 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namadzishe enyika yerima rino, nemweya yakaipa yedenga. Right. Saka kuti zvireruke ngatingotangai kuNew Testament. Jesu aenda kudenga. Paasiyira chechi simba racho. Tichiona kuti mumaraini, munguva yevadzidzi vari mumaraini, zveshuwa here paiita mweya yetsvina ichiita kunge irida kukwesherana nechechi, chechi yainokunda here? Ndoda kuti vateereri vanyatsobata kuti tiri kufamba sei. Tiri kuti isusu Jesu takanzwa kuti ane simba rinokunda raSatani nemweya yese yakaipa. Yes. But takanzwa kuti panzvimbo pake iye aenda kudenga, akasiya chechi yake, ende akasiya aipa simba. Saka toda kutiona kuti mweya yakaipa payaiuya ichiita mabasa ayo, chechi yaikunda here masimba emweya yakaipa? Mweya yetsvina. Mabasa chapter 8 verengai vhesi 9 to 13. Tombofema tozoverenga vhesi 18 to 24. Mabasa 8 kubva pavhesi 9. Zvino kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simoni, waiva n'anga kare paguta iro, waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru.
vose vaduku navakuru vakamuteerera vachiti, uyu munhu isimba guru raMwari. Vakamuteerera nokuti wakanga avashamisa noung'anga hwake nguva huru. Zvino vakati vatenda Firipo, waiparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu Kristu, vakabhabhatidzwa varume navakadzi. Naiye Simoni akatendavo ndokubhabhatidzwavo, akagara naFiripo, akashamiswa achiona zviratidzo namabasa esimba makuru akanga achiitwa. Saka kumaraini ekuSamaria kwaive nen'anga yainzi Simon. Anga ine mukurumbira zvekuti nepwere dzemumaraini dzaitomuziva. But chiri kukonfyuza mukoma kumaraini ekuSamaria. Bhaibheri riri kuti munhu aive n'anga. But vanhu vaiti anoshandisa simba guru raMwari. Ingangodaro iri n'anga yaioparata semukoma. Makambotitungamirira muchidzidzo ichocho. Kune dzimwe n'anga dzinouya muchechi. Right. Asi haazoramba achinzi n'anga. Kana amuchechi ka. Anenge amuprofita, vamwe vanoti profeti. Right. Andinozvona. But iyi n'anga iyi Simoni inotoratidza kuti yakanga iri n'anga isati yauya kuchechi. Right. Asi unomboziva zvinoita, ndinorangarira ndishanda kune imwe nzvimbo. Kana kuti regera ndidai so ndidzokere kumusha kwatakakurira. Right. Vana mbuya vaiti kana vaakupira, kana sekuru vakauya vachipira, vaiombera, imi adhiki, moisa kuna asanya-sanya, mosvitsa kuna mutandwa, moudzana-udzana mese ikoko, mutisvitsiro kuna musika vanhu. Adhiki vaisvitsa kunani? Adhiki vaisvitsa kuna mutandwa. Wosvitsa kuna mutandwa? Mutandwa onzi ngaasvitse kuna asanya-sanya. Mutandwa wosvitsa kuna sanya-sanya? Hanzi moudzana-udzana mese kumhepo ikoko, Okay. mutisvitsire kuna musika vanhu, kuti mwana akubuda akuenda mukati mesango. Okay. Handitozvona. Saka hatisingaende kuchechi, asi mukupira kwavo mazita achigamhana. Dhiki, mutandwa, sanya-sanya. Nevari kumhepo ikoko. Zvainzi ngazvinosvika kuna Mwari. Okay. Handitozvona. Alright. Saka n'anga pakuita kwadzo nemasvikiro hazvimboshamise kana zvikanzi vanhu vakati isimba guru raMwari. Alright. Nekuti panototaurwa Mwari mukati. Panotaurwa mukati. But iye zvinoizvika kune version yekuti n'anga inoita kunge yasiyawo n'anga youya kuchechi. Iyo zvekuti zvinokanzwa vanhu vachiti munhu ane zodzo raMwari. Havasi kureya kuti tiri kuti in'anga. Kwavari vanenge vaifunga kuti haisi n'anga, but Bhaibheri riri kuti munhu yechi in'anga. Saka anzwa paya ndobva atendeuka. Chiverengai vhesi 18 to 24. Yamabasa 8. Vhesi 18 to 24. Vhesi ya 18. Yes. Zvino Simoni wakati achiona kuti mweya mutsvene wapiwa nokuiswa kwamaoko avaapostori, akauya kwavari nemari achiti, ndipei neniwo simba iri, kuti wandinenge ndichiisa maoko pamusoro pake apiwe mweya mutsvene. Zvino Petro akati kwaari, sirivheri yako ngaiparadzwe newe, nokuti wafunga kutenga chipo chaMwari nemari. Hauno mugove kana chikamu pachinhu ichi, nokuti mwoyo wako hauna kururama pamberi paMwari. Naizvozvo tendeuka pakuipa kwako, ukumbire kunashe kuti zvimwe ukangamwirwe murangariro womwoyo wako, nokuti ndinoona kuti wapinda munduru inovava napakusungwa kusakarurama. Simoni akapindura akati, mundikumbirire zvikuru imi kunashe kuti ndirege kuwirwa nechimwe chaizvozvo zvamareva. Saka panapa n'anga ari kushandiswa nemweya yetsvina. Vhesas ana Peter vari kumaraini kuSamaria vane vhangeri. Right. Mweya yetsvina yakundwa. Yakundwa sure. Yakundwa. Kutoratidza kuti Kristu ane simba but akarisira futi muchechi. Alright. Ndopoindi yatiri kudai. Hatione imwe muenzaniso pana Mabasa 13 verse 5 to 12. Mabasa 13 pavhesi ya 5. Yes. Vachisvika paSarami, vakaparidza shoko raMwari mumasinagoge avaJudha. Vakanga vana Johanivo waiva mubatsiri wavo. Vakati vagura chiwi chose kusvikira Pafosi, vakaona imwe n'anga waiva muprofita wenhema muJudha, zita rake rainzi Bhari Jesu, waigara pamubati wenyika wainzi Sergio Pauro, munhu wakachenjera. Iye ndokudana Bhanabhasi naSauro achitsvaka kunzwa shoko raMwari. Asi n'anga iyo
Erimas, nokuti ndiro zita rake kana richishandurwa, akavadzivisa achitsvaka kutsautsa mubati pakutenda. Asi Sauro, ndiye Paurowo, azere nomweya mutsvene, akamutarisisa akati, iwe uzere nokunyengera kwose namano akaipa ose, mwanakomana wadhiabhurosi, muvengi wokururama kwose, haurege here kutsautsa nzira dzakarurama dzashe? Zvino tarira, ruoko rwashe rwuri pamusoro pako uchava bofu, uchaita nguva usingavoni zuva. Pakarepo mhute nerima zvikamuwira, akapota-pota achitsvaka vangamusesedza noruoko. Zvino mubati wakati achiona zvaitika, akatenda akashamiswa nedzidziso yaShe. Muri kuona here imwe n'anga iyi yanga ida kudisturba napo vasvika paisland iri kunzi Paphos. Right. Ndobva vawana meya aivepo arida kunzwa vhangeri. Iye ndobva auda kudisturba, abva rohwa neupofu. Chii chamaona apa mukoma? Tiri kungoti mweya yetsvina ine masimba, but zvakamira sei ikauya munzira yaKristu? Iyi ing'anga yakanga yakuda kuita zvechechi, ndobva yauya yakunzi muprofita wenhema. Right, because atonzi aive muJudha. Asi wanga uchiri mweya wakaipa. Because ari muchechi ari profeti kudaro, chaaishingairira kuita kuti meya vasanzwe vhangeri raMwari chokwadi. Aishingaira kuti anzi asiyanai navavo, rambai muri kunoko. Right. Saka ana pabuda pachena kuti chechi ine simba rinodarika rimwe yakaipa. Tikanzwa rumbo muteereri, pane mubvunzo wandoda kusvikobvunza Pastor Rhodes wakakosha, ndoda kuti munzwe nemhinduro yacho. Takatarisa kuti chechi ikatarisana nemweya yetsvina zvakamira sei. Regai timbonzwa rwiyo.
hurukuro yatinayo iri kuti mweya yetsvina part 2. Mweya yetsvina part 2. Mukoma, ndine mubvunzo. Zviri kubuda pachena kuti mweya yetsvina naKristu hazvimisidzani. Kristu ane simba guru, ende simba iroro akaripa kuchechi. Tatoona mienzaniso miviri zveshuwa, vanoshandiswa nemweya yetsvina, vavuki, n'anga, vaprofita venhema, zvichiratidza kuti pavanoda kudai nechechi hazvimisidzani. Saka chechi zvaiine simba iri, ndomubvunzo wangu. Nevanhu vari kunetswa nemweya yetsvina kudai kumaraini, sei chechi isiri kungorayira mweya yetsvina ibve ngo? Kumaraini uku nyaya yemweya yetsvina inotaurika stereki. Sei chechi isiri kubva yangouya yobva yatongoti maybe chechi ikasvika munharaunda, handiti first business rayo riva rekudzinga mweya yetsvina ibve? Sezvinoita hurumende kana vachienda kunzvimbo dzine malaria kunzi vari kuspreya malaria. something like that. Because simba iri riri kutonzi ririmo muchechi, but nanhasi unonzwa kunzi vanhu vari kunetswa nemadhimoni nemweya yetsvina. Zvinofamba sei ngoma? Hazvishate zvidaro. Zvinofamba sei? Ndibatsirei. Ukatarisa imbotarisa pano magredha aya earth moving ukangoonekwa une gredha uchingoenda mumasango uchidzura miti unogona unotosungwa neveema. Asi gredha rikaenda papegwa nzira, papegwa road, paroda kunzi pafambe nemugwagwa, miti yese iri mukati memapegi, gredha rinodzura. Izvozvo zviri apana mhosva. Handizvozvo. Chidzoka mubhaibheri, Jesu akanga asingangoti mweya yetsvina yese munyika ndaibve pavanhu. Aiwa, mweya yakaipa yaaimisidzana nayo nekuidzinga ndeyainge yasvika pari kunamatwa, papegwa road, ichida kuvhiringa purogiramu dzekunamata, ndo yaidzingwa. Miti iri papegwa road ida kuvhiringa, ndo inodzurwa. Saka sechecheka hamuite zviya zvokuti mongonoisa tende apo moti vese vane mweya yakaipa mangwana muuye. Aiwa, ndobaishandiracho. Handiwo. Saka kwauri muteereri kuri kwekuti uri kuti mweya yetsvina iri kundinetsa. Iwewe tanga wada Kristu. Ukangoda Kristu, mweya yetsvina iri kukunetsa yatoo miti iri munzira maKristu. Kristu haangouye kusvikotipura miti iyoyeyo yeti pamwe uri kuienjoya. Handiti mazvoona iwewe tanga waita kuti Mwari pegai rodhi yenyu nepandiri. Ukati pegai rodhi yenyu nepandiri, zveshuwa Mwari anouya nechigredha chake, mweya yetsvina yedu haingodzingwe simply because uri kungoti zvandinetsa asi haudi Kristu. Hazvimire zvakadaro. Hatione imwe muenzaniso mukoma pana Mabasa 16 verse 16 to 18.
mabasa 16 pavhesi ya16. Yes. Zvino takati tichipinda panzvimbo yokunyengetera tikasongana nomumwe musikana waiva nomweya wokuuka waiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuuka kwake. Iye akatevera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu, akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Muri kuona dhenja ingaitika apa mukoma. Musikana uyu aiuka zvekushopera zvaitoita kuti vaimushandisa vaite mari naye. Vanhu vaitouya vachiungana ipapo achinzi musikana uyu anoshandira. But pakauya naPauro, musikana uyu akatoita wiki rese achivateera futi kuchechi. Saka paaitoenda kuchechi vanhu vachimubvunza kuti uri kunoitei, aitokoka vamwe kuti uyai munzwe varume vanhu vaMwari, kana apedza odzokera kubasa. Problem iri papapa mgo. Chazosaka Pauro adzinge because apaka umaona kuti kana aitobatsirawo aitoita evangelism vanongedzera kuna ana Paul kuna Jesu kuti muri kuya here manheru. Vanhu iva vanhu vaMwari. Problem iri papi mgo. Problem iri pakuti musikana uyu akanga asiri kubatsira vana Paul semutendi atendeuka. Aibatsira zvaiitwa naana Paul asi pachine presence yaSatani, pachine presence yemweya yakaipa. Because vanhu vaiti takokwa nen'anga. In'anga yati director. Saka zvainosiya pfungwa yekuti vanhu vafunga kuti mweya uri munana Pauro newo musikana uyu mweya mumwe chete. Saka zvinokonzera confusion. Pakadaro futi Mwari haadi. Plus anogona kuzoti shure apa oti achimira ekuvatera chiuyai kwandiri. Because ndiye ambokudirectai and akudirectai nesimba reun'anga. Matimambonere chandodira nyaya yengoma. Kune nyaya dzandonzwa dzekuti mhuri yese inenge yanetsa kunzi ivo mukoma vari kurambirei kuenda, kana vasina mhosva kazvinongonoonekwa. Musha wese unongoida kuenda kun'anga kana kumuprofita wenhema. Saka pane hwana anenge achiita kunge wechechi handiti. Kuti handiite izvozvo anenge akanzwa zvidzidzo izvi. Saka anobva apiwa pressure nemhurunzi chavari kurambira chii. Vari kurambira kana vasina kamhosva zvinongonobuda kakuti havana mhosva. Saka mani vamboona chitsotsi chinoitwa nemweya tsvina. Ukabva wabvuma kuenda uchisvikapo dzimwe nguva inobva yanzi kwava mainge inavavo. Mukuru ndiri kuona gwara renyu rakachena. Imimi zvinhu zvenyu zvakati chechetere. Ndiri kuona gore rewhite, gore jena rega rega. Zvinhu zvenyu zvakanaka mukuru. Chitsotsi chiripo ndechipi ngoma? Kuti wachenurwa nen'anga. Very good. Izvozvo ndo era iyoyo. Saka unotonzwa vanhu vakawanda maelder nevafundisi nevanhu vakatopfeka uniform dzechechi vachiti zvakabva zvanobuda pachena. Vakanonyadziswa pachena. Ndikabva ndanzi uyu mainge inaye. Muri kuona chitsotsi chiri kuhwandirwa because next time wakutoti munhu uya anoona because akazviona kuti ndiri wechechi. Saka uri kutopa signature kumuprofita wenhema nen'anga. Chitsotsi manje chiri kuitwa kumaraini ichocho. Saka muri kuona Pauro manje akabva ati whether mweya yetsvina yauya iri against zviri pachena kana kuti yauya neutsotso aimisidzane nezita raJesu. Pajeka kapa hande pana mabasa 19 takamboidzidza verengai verse 18 to 20. Mabasa 19 pavhesi 18. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nokurondedzera mabasa avo. Navamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose. Vakaverenga mutengo wadzo vakawana kuti waiva masirivheri ane zviuru zvina 50. Naizvozvo shoko raShe rikakura nesimba rikakunda. Apa mukoma ndoda kuti mutaure nemuteereri zvakanaka. Nyaya yanga yaitika kumashure ndeye vanakomana vaSkeva vekuda kushandisa zita raJesu zvisiri izvo. Saka pavakarohwa nemweya yetsvina kune vanhu hobho vanga vatowo muchechi asi vasina kusiya zvavaiita vasati vamuchechi. In other words, naivo vaitamba nezita raMwari. Ava vakada kutamba naro zvaitooneka kuti nezita raJesu. Saka pavakarohwa
zvakapa kweseni vanga vari muchechi kuti kana nyaya iyi iri serious kudai, ko how come isusu tiri kuita zvechechi asi tichine zvimwe zvinhu kumba zveun'anga? Saka vakabva vaona kuti zita raMwari haritambwe naro kudaro kuti kuchechi uri kuenda asi kumba une zvinhu, kwakuchiuya nezvinhu zviya ndobva zvapiswa. Ndoda kuti papo patsanangurei mukoma muone kuti ndo pane vamwe vedu pavakakuwarira vari kufunga kuti mweya yetsvina inobatsirana naJesu, kuti kumba zviriko kuchechi anouya. Pamwe pacho havazviparadze, vari kufunga kuti zvine simba. Pataurei zvakanaka ipapo kuti kutamba nezita raJesu. Waburitsawo imwe nyaya yakakosha. Kune vanhu vazhinji Gaston vari mumachechi vasati vakuenda kuchechi vane zvinhu zvavaive nazvo. Vamwe vane machira emashaya, vamwe vane tsvimbo, vamwe vane makano, vamwe vakatozvipiwa pakafa vaimbosvikirwa mumusha kana kuti vakuru vemusha. Saka iye anenge achiona sekunge hapana dambudziko, kungochengeta chete tsvimbo. Hanzi zvendezvemusha. Saka inenge ichinzi tsvimbo yemusha, oibatiswa. Chaasiri kuziva ndechekuti pakuibata abatiswa mweya yetsvina. Mweya yetsvina inoteera masaisai. Handiti wazoona. Tinoda vaya vemasaisai vadedi inonzi radha ravo receiver chinobata. Saka tsvimbo yauinayo iyoyo ndo iri kutoreceiva network dzaSatani. Jira ririmu ende umwe anosoneswa sketi. Unoziva Satani angwara akarufa pane nguva. Umwe ajira raanenge apuwa rine chekuita nemweya yakaipa rinonzi sonai sketi. Munotomuona akachena. Yeti sketi iyayi haizi sketi iri innocent. Aiyewa. Zvine mweya yakaipa mukati. Saka pfungwa iri kubuda muchidzidzo ndeyekuti hazvinei chawakapiwa kabhodhoro kemafuta aunopota uchitsvatika mulosheni kana kuti tumvura twaunopota uchingoti donwe mune yaunogeza. Whatever chawakapiwa ichocho Satani ane pekusvikira muupenyu hwako. Ndo zvakaparadzwa because vakaona kuti kutamba nezita raMwari. Saka mweya yetsvina haimisidzane naKristu, haimisidzane nechechi. Whether yauya iri direct kuti tiri kurwisana sezvaiita ana Simoni neuya n'anga ainzi Erimas, inokundwa. Whether yauya neutsotsi hwekunyepera kuti uya akachenawo, mweya yetsvina iyoyo chechi haifanoita ukama nemweya yetsvina, inokundwa. Whether mweya yetsvina yauya muzvinhu zvatakasiyirwa, hapana chinonzi ichi ndinotya kuti chikaparara zvinozodai. Ava vakapisa zvavaishandisa. Colossians 1:13 iverengei muoneke vateereri vedu. Vakorose 1:13. Verse ya 13. Yes. Vakatisunungura pasimba rerima. Vakatiisa muvushe hwomwanakomana worudo rwavo. Hanzi kudi apo. Kusunungurwa kubva kumasimba emweya yerima kuburikidza nemwanakomana waMwari. Exactly. Saka rusununguko ruri kuna Jesu. Ruriko uyai kuna Jesu. Hakuna mweya yetsvina painonzi izvi hazvidi chechi. Kana iri chechi yaJesu chaiyo, simba ririmo muchechi rinobvisa zvinhu zvese izvozvo. Kuri kwekuti munoda zvimwe zvidzidzo zvakaitika paurukuro dzino the second coming of Christ. Phone number dzandiri kukupai, mukaisa message paWhatsApp, tinokupai malink mopinda maWhatsApp groups. MaWhatsApp groups tinotumira chidzidzo 1 every day. Pane zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure. Mwari ngaakukomborei, ngatiregei kuwadzana nemweya yetsvina. Phone number dzinoti 0717 091 615, 0717 091 615, kana kuti 0775 909095, 0775 909095. Mwari akukomborei, tisangane zvakare paprogramu ino The Second Coming of Christ. Tungamire
nyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanga tenzini tungamire aponda yasvika nyanga mananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira